amigo aí do da Falsal Cubira, Mamberipinho, de Ticoeira, de Chocoramari. Aleluia! Amém! Pegar ele pelo Lemequedes, eu vou lá pro Edo. Vai, Ectim, bicho com ele na mãe. Ectim, vai, bicho com ele na mãe. Meu cru, Edo Rosse. Vê querer que nessa garoche. Você está na igreja de Jesus Cristo. Aleluia! Amém! Te dá o que tem da igreja, chocou na naca, naca. Ratanzua. Ratanzua, tu vê, tu vê, tu vê, 5 minutos, tu vê, tu vê, tu vê, tu vê, Aleluia! Amém! Luda o chá, goba o chá, tá urua. Marico! Marico, ele vai o chá, tá urua, tá vindo. Vindo. Aí vai, tu quer, ele vai, tu quer, Aleluia! Amém! Tu não tem da Maria, nem o Laino é Tinai. Tcharatizua, Chimbiro, Tchina Macho. Kubati changa msangano kushikira hapa mtauri apetisa kutaura parwendo watiru kufamba ndagaida watu wa mtanda uwari mbire rumboro kutitiri parwendo aleluya no kutitiri parwendo watiru kufamba nakambo utaura imwe mbuwa ndikati patiru kufamba kufirazo wala takatanga kufamba Vamos chegar chega o Britain e toca te a toca toca. Para o peito o Edu Rossi chegou fama. Vou chegar fama te cura o Jesus. Para o novo fama para o Juninho chega para o fama. Cano fama o Endo o Nyango ainda com o da Quaco. O Zuka o Geza. Hoje cá o Nyango a Paulo hoje cá o Geza. Agora já chega cura Jesus aí Geza para o Monzi. E tudo isso agora está na coisa que a vida passou dos neita. Tá lá se na casa every day. Tá em casa angua, tá lá se ana se ana. Saca tudo a comanda de angua em o casa agora a vida. O no casa amanhã é Saturday. Conseguirá matiça agora na mãe. Vai show, fura cheti agora para tá se na matai. O mundo lá para fura para o que na para enchina. O na outra o na o casa. Aleluia. Ruru ruendo watiri kufamba. Ruendo rukunamata, ruru la kugezwa. Kutitiri wakarurama pamiri pamaya. Aleluia. Chiri pa ruendo. Watiri kufamba kuenda kumusha. Patanga chitiswa na kabile mira. Kutitiri pa ruendo. Saka ruendo, watiri ruendo, watiri ufana kukatira. Zulari meneri mwere upenyu wedu. Chichuwea kumusangano, chienda kuna kutoba, chuea pa ista. Chichitoka, chienda kukereke, mamuachiro vaa, mamuasika ende, mamuachienda. Asikiri pa ruendo. Aleluya. Asikiri ruendo, larufamu mwene wanu wose. Rufamu anewe. Kwa hivini satine TV ende achaiti, china macho, ndeche dunga munu. Mwene munga haka shimirira. Aleluya. Nukutika mwana wana comfort in numbers. Kutichaka wanda. Aleluya. Kuyenga achita shano ita. Ano zwaine kutikano nukutichaka di. Chaka wanda. Ye china mato nechako iwo mene. Aleluya. Nya yeko deku shikesesa iwe. Nguga ya chukucha uraitai keza ka 001 kaka. Wana maile duwa zote kana wafunga kukukezesa. Amidu wa mazu wana maile. Wana maile duwa zote kana wakukeza wakati huya ni kukeze. Kusu wata hapa kaipa. Noboro wa masu na kwesha iloro. Wano ribata gumba ilosha mwira hapa. Wachikwesha uchifinyo muka uchichema. Ukachema mandingi oro wa gumba iloro. Wachikwesha kushikira wakweshwa. Amenu wana maile duwa mazu wana kukepi na kukeze. Asalaka nasi tumu kukezesa. Haipa. Aleluya. Doza hapa ni mbua ya chiku shikai. Marak chapter 3. Marak chapter 3. Mbua ya china ni mbua ni mbua kutahashi keze. Aleluya. Kukezwa, kuno netsa, kuno wata. Iwome ni shikeze. Mukatume moyo wako, mukatume upenyu wako. Shikeze. Iwome ni.
Yosa ka Bible chiti vakarupa vazwa vanodzira Jehovha Mwari vakadi vakarurama. Iwomen zvise pachikero iwomen. Nekuti tiri parwendo rwatinofamba. Ndiri kafuru veswa. Kuna vesi kwati kuti ndokuzvino chimbe. Ndiverenga. Tichaverenga bhuku ya muprofita Malachi chapter 3 kubvira paverse 1. Yes. Pane musoro uripo unoti zuva rokuuya kwomunyai waJehovha. Yes. Tarirai ndinotuma nhume yangu. Ehe. Iye uchandigadzirira nzira yangu pamberi pangu. Yes. Ipapo Ishe wamunotsvaka uchasvika pakarepo patemberi yako. Patemberi yake. Haleluya. Nhume iri pamberi. Ishe wamunotsvaka uchasvika patemberi. Ani kakamira sei? Iye mutumwa wesungano. Wamunoshuva. Yes. Tarirai unovuya. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Right. Asi ndiani ungatsunga nezuva rokuuya kwake? Haleluya. Ndiani ungadi? Ndiani ungatsunga? Vana mai varuku kana vari vachipika na baba varuku kana vakageswa na mai. Isaitiza. Kazvira kugesa chaitiza tovhara mombe unogara kubva kwambuya havakuteerere mai ikoko vanoziva kuchaya kuzodya saka paunoya kuzodya mvura inenge iri pausiku iona iwe wapedza kudya wofunga kuti hazvandanga ndakuenda kunorara unombonzi kwetsu ruoko ina unogesa dari kunokugezesa unotanga kuridza mhere usati wagezeswa chinhu kukuchemedza chii vagezeserwa chaitwa vari kukuchemedza kwete kugeza makwesherwo auchaita kana iri nguva yajune unenge ine manga kuti rinenge ririko inga saka mai vano rine nguva risingakweshwe vachiripindudza kumba vachiripindudzira havazo ndaeri kupa imwe zambu taiti ukabayiwa nemunzwa vanogona kudyamira kas kana wose pauri mwedza kutsika so kugamira kugamira so woti uya kukubvise munzwa iwoni gogovaibaya pamunzwa pamunzwa apa ndopa munobaya indai tikaitikazvoto zvichumbura ndoga ndinobaya nekure ndichiita unge ndousimudzira ivo vanobaya pamunzwa pavo pakanaka padhuze navo vousimudza iwo munzwa wachona vachiubaya kuti ubude iwo uchichema. Haleluya. Saka Jesu kana auya ndiyani ungamira ndiyani ungatsunga kumira ndiyani ungamira kana achionekwa? Yes. Nokuti wakafanana nomoto womunatsi. Womunatsi. Yes. Nesipo yomusuo. Haleluya. Wakafanana nomoto womuchi kana achigadzira goridhe. Yes. Hariswe nemoto wedu wesadza. Aiwa. Hariswe nemoto wesadza. Unoiswa nemoto unopisa. Unoseparata zvose kusvikira goridhe rasara ririro chairo. Manzi moto waJesu manje waMwari. Wakasiyana nemoto wedu uyu. Nokuti Eriya akakaona paakanyengetirira atari iya. Asangana vaprofita vaBhaari. Bhaibheri inoti moto waMwari wakabva kudenga ukananzva chipiriso ukananzva mvura ukananzva nematombo ose ndiani unogona kutsunga kana achiiya? Saka patinouya pamusangano apa tiri kugadzirwa naMwari kuti kana tosangana naMwari tinogona kumira. Haleluya. Kuti tive takanaka kuti patinosangana namwanakomana waMwari Jesu tinomira. Nokuti Bhaibheri inoti tinomuona sezvaakaita. Mumwe nemwane tariro iyi unozvinatsa. Unozvinatsa. Nokuti ane tariro yekuona Jesu anoziva kuti Jesu wakarurama. Anozvinatsa kuti afanane naye kuti kana voonana vanosangana. Wakafanana nemoto womunatsi nesipo yomunatsi inobvisa tsvina yose. Haleluya. Saka musangano atinagore negore iyi
That you are the rich, you are your men which is taught. The visage, the one. Hallelujah. Amen. That self introspection, you sit there, you won't be no caravan walker, Unofana Yako. The Kabira say, Pashina man. Hallelujah. Amen. The Kabira say, don't call it what I said, you could not what's up. Move out of the house, Zare, Zare, one of the Iowa, what did I get someone? But you always call it all, which is that all, go to Swana. Don't you know that? I never started the number five. Chavering of Ajizizo, but number five. Yes. Vanotenda, Vanochengeta, Omwe, Omwea, yes, Sungo, Chorukari. Hallelujah. Amen. Vanotenda, yes. Vanochengeta, Omwe, Omwea, which is Sungo, Chorukari. Hallelujah. Amen. Vanotenda, Omwe, Omwea, Vanochengeta, Levanotenda. Hallelujah. Vara kuriri apa. Dere kuchengeta. Vano tenda, vano chengeta. Humwe ya. Kuchengeta. Auri vare kano wanzi chengeta chimo chimo. So na mbuya wedu na baba wedu wangari mwomezi kwa wanda. Kwa 200. Mbuya wangari mwomezi kwa 200. Uchono zifuza. Unofana kutukara nazo zaka kwana. Hallelujah. Uka shota wani. Unononoka kutokera kumba. Uchitaka wani yacho. Nukutu mbunzo wako wani mochiti. Tinonola utoti ya rasikandi chintei. Nukutu basalamu nilu kuchengeta. Kuti shawunu chengeta shire kekura sika. Hallelujah. Shawunu chengeta urabe winasho. Kuti baunu sika unu tindawea nasho. I don't want food, I got out of it. But I don't ask about half past four. Toss? Ask her another toss. I'm going to win over half past four as a toss. Hallelujah. I am never change it. Cheat, no change it. Who went? But I'm tired to know the very good living in Slovenia.